Mukomana shimakadi zvenyu, inini ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 57 years ekuberekwa. Ndakauya kunoku ku-UK ndichiri ne14 years. Vabereki vangu vakati vawana mukana wekubuda muZimbabwe, havana kuda kutambisa mukana iwoyo, vakabva vashandisa mukana ndokubva tachizouya kunoku ku-UK. Saka ndakazotanga kufungawo kudzokera kumusha kuZimbabwe mushure mekunge ndaonawo vamwe vanhu vanoadvertisa mamwe mabasa avo ari kuitwa nevanhu avo vainge vambori kudiaspora vakarelocata vakadzokera kumusha. Zvainge zvagara zviri mupfungwa dzangu kuti I want to return back home. Mainge muri muna 2023 ndopa ndakazofunga kuti ndige ndichidzokera kumusha kuZimbabwe kuti ndinge ndichizorora, because upenyu hwangu hwose mu-UK I have been working. Kunoku akuzororwe, munongogara muri pabasa uye zvekare upenyu kuno kunodhura, it is just fast paced. Saka ndakaona kuti zvainge zvava kutondipa depression, ngoramba ndichingomhanyisana nemari. Ndikati sezvo mari ndakaitawo, ndava kuda kudzokera kumusha kuti ndige ndichinozorora, uye zvekare ndainge ndava nenguva ndichingotevedzera mamwe machannel awo aiita zvekudzidzisa zvechivanhu. Saka ndainzwa sekunge inzwi remadzitateguru angu rainge richindidana kuti ndige ndichidzokera kumusha kuitira kuti ndige ndichizonoita zvechivanhu ndiriko kumusha. Ndakabva ndachizobva kunoku kuLondon, then I returned back home. Ndakabva ndachizonovhura ndikatanga business rangu. Ndainge ndiine restaurant sezvo ndichifarira zvekubika. Ndakavhura restaurant yangu muHarare muCBD. Shoka kurana kwaunoita business uri kunoku kuEurope nekuzorana kwaunozonoita business uri kuZimbabwe is totally different things. KuZimbabwe there is no rule of law, munongoita yese. Ndakaisa mari yangu yakawanda nekusaziva zvinhu zvikaramba kubatana. Ndaipedza zuva rose pasina kana mutengi mumwe chete zvake aipinda murestaurant mangu. Mari yangu yakasvika pakupera, ndikatanga kupinda muzvikwereti kusvika ndashaya kana pekubata. Ndipo pandakazosangana neumwewo mukadzi mandakazotanga kushamwaridzana naye end of 2023, zvinhu zvisingachabatani. Saka akazoti kwandiri, shamwari, unozviziva here kuti iwewe uri kungorana business rako but wakaita semunhu akapofomadzwa, uri kufamba usingazivi kwauri kuenda. Mukadzi uyu, she was a big business woman, antogara kuBorodale. Saka I respected her a lot kuti as someone that is a woman who is running such a big business, and iye aitoziva kutotambura kwangu. It's not like I was dead poor, but I was just broke in business, pasisina kana chainge chichimbofamba nekunakira chimwe. Akabva ati, sisi, business remuZimbabwe harifambi neminamato chete kana kuti nemumabhuku, rinoda kusimbisiwa. Ndizvo zvakaita kuti ange achizonditakura. Anditakura akaenda neni kune imwe n'anga iyo inogara kumabvuku yechirudzi. N'anga iyi yakabva yachizondipa mishonga. Ndakapiwa mushonga wekuti ndige ndichizopota ndichizomwaya pandinenge ndava kuda kuvhura restaurant. Ini nevashandi vangu tainge takawirirana kuti tinovhura restaurant yedu kuzvipast 8, but ndainge ndava kusvika pabasa kuma6 ndobva ndavhura restaurant, ndobva ndamwaya mushonga padoor kuitira kuti macustomers ange achizowanda. Ndakazviita izvi kwe1 week, ndikaona zvichiita ndokubva ndadzokera kwavari ndikati ndipei umwe mushonga. Pandakazodzokera ndiri ndega, vakanditi ndinge ndichidira mvura paglass. Vaiva nerimwe glass ravakandipa, ndakaritora ndokubva ndadira mvura pamusoro peglass. Vakabva vati chitaura mazita evana vako vose, ndikataura mazita evana vangu. Vanhu vanozopinda muurombwa, vamwe vanotopinda nekusatoziva, because iwe unenge uchingovavarira kuti dai zvangu zvaita. Unenge usingachafungi zvakanaka panguva yacho iyoyo, especially kana ukaita maloss emari dzakakura kudaro. Ndakabva ndachizoti ndapedza kutaura ndichiudza glass riya mazita evana vangu vandakazvara, vandakatakura ini muchibereko mangu ndikavazvara. Ndapedza kuita saizvozvo ndakazopiwa mafuta. Ndakapiwa mafuta awa ndikanzi
paya pandinenge ndobika mafuta awa kumagamuchira kwandakaita ainge akaomeswa airatidza kunge mafuta emombe. Saka ng'anga iyi yakati kana wobika sadza unofanira kuti unge uchizotora mafuta awa then wobva wachizokanda kamwe chete musadza raunenge uchibikira vanhu. Vakatondiratidza ndokubva vanditi unongomhedura so wobva wakanda mumvura inenge ichibhoila usati wapambira kana kuti ukanonoka unomirira paya sadza kana rakwata raibva wava kuda kumona wobva wachizokanda. Unongokanda saizvozvi musadza. Munhu wose anodya sadza iroro achazodzoka kwauri achimhanya uye uchaona kuti unenge wava kuzoita mari yakawanda. Ndakabva ndachizotanga kuita saizvozvo. Mukomana asvika ndakabata mari mishonga inoshanda. In 2 days pandakaita zvinhu izvi restaurant yangu yakabva yatanga kuzara zvekuti vanhu vaidya vakamira murestaurant. Yet painge patori nemamwe marestaurant ainge atori padhuze inge paine restaurant yangu asi vanhu vaishaya pekugara. Mukoma vanhu vaitofarira chikafu icho chatainge tichibika. Mari yangu yakatanga kuwanda zvekuti ndainge ndava kutoronga kuti ndinge ndichivhura mamwe marestaurants, asi ndipo pakabva pachizotanga matambudziko. Usiku hwega hwega ndairota hope dzinotyisa. Ndakatanga kurota baba vangu vakashayika kudhara. Baba vangu vakafira kuUK vakavigirwa kuUK kuno kwandiri. Vakange vava nemakore akati wandei vakatanga kuuya muzviroto zvangu vachichema vachiti, mwanangu, rega kudyisa vanhu nyama dzevanhu vakafa, rega kudyisa vanhu vana vevanhu mafuta evanhu vakaurawa. Saka pandaimuka ndaingoti sezvo ndiri kushanda ndichinyanyisa kushanda ndisina nguva yekuzorora, maybe yainge ingoriwo exhaustion, asi baba vangu vakaramba vachingouya kwandiri. Ndo pandakabva ndachizoti pano ka hope idzi dzandiri kurota hadzisi normal, because vakauya nerimwe zuva vainge vakatakura chitunha chemwana mudiki vakati, mafuta auri kushandisa awa, uyu mutumbi uyu ndiwo une mafuta awo akatorwa kubva pauri mushure mekunge mwana uyu aurawa akabviswa mapatsi ake, mafuta emumuviri make akatorwa akaomeswa. Mwana uyu akaurawa achiita zvekuchekereswa. Mwoyo wangu wakarwadza pandakamuka na1 am ndikashaya zororo. Mari ndainge ndiinayo. Ndo pandakabva ndachizofunga kuenda kunomwe muprofita wemasowe kukambuzuma, zita handingatauri. Ndichisvika muprofita iyeye akabva ati kwandiri, amai imimi munozviziva kuti makaromba, saka pano muri kutsvakei, muri kuda kundiitisa, muri kushandisa mafuta evanhu vakaurawa kuitira kuti munhu wose ari kudya sadza renyu ange achizongoramba achidzoka ipapo parestaurant yenyu. Dai marasa urombwa hwenyu nekuti mangwana huchazokupandukirai. Ndakabva ndatanga kuchema. Muprofita uya akanditaurira pachena pajekerere painge paine vanhu kuti mafuta awo andainge ndakapiwa kumabvuku ainge asiri mafuta emombe asi mafuta evanhu vakaurawa nekuchekereswa mumarituals kuMozambique ozotengeserwa ng'anga dzemuZimbabwe dzinenge dzichida kupa vanhu avo vanenge vachida kuzoita mari mumabusinesses avo nekukasira. Mafuta iwawo anoita kuti vanhu vanenge vachitenga mungava muri mumarestaurant vangoramba vachingonzwa kuda kudzoka vasingazivi kuti vari kudya tsvina yakabva pachitunha. Ndakabva ndamira kushandisa mafuta iwawo zuva iroro. Pakare restaurant yangu yakabva yatongodzokera payainge imbori. Vanhu vakabva varegedza kuuya, chikafu chakatanga kuora. Zvikwereti mukomana ndikapinda mazviri ndakaona kuti business rangu rainge risingakwanisi kuti ringe richizondipa mari. Ndikasarudza kuvhara restaurant iyoyo ndikatengesa zvandainge ndiinazvo ndikadzoka hangu kunoku kuUK. Ndakazodzoka kunoku kuUK muna May 2025. Mukomana ndiri kureurura zvinhu izvi nekuti
kune vanhu vakawanda vari kunoku kuEurope vanotarisira kudzokerawo kumusha vachiti zvimwe kuda kana vakadzokera kumusha vanokwanisa kuzora namabusinesses avo ende vachaita mari, but you need to study what is on the ground. kuZimbabwe unonyura unogumisidzira watoromba nekuda kweenvironment. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Inini ndainge ndimboriwo bodyguard kune umwe muprofita mukuru muHarare vanotofamba ugana nemaprivate jet. Basa rangu rainge risiri rekungovhura madhoo emotikari nekuvachengetedza chete, asi inini ndainge ndichiziva zvakavanzika zvimwe izvo zvinovapa masimba. Mukomanashi ndakaenda kakawanda navo kunana Nigeria, pamwe pavaimbomukirwa nezvipoko kunana Mozambique, kuitira kuti vasaramba vachingonetswa nemweya yevakadzi vamwe vakafa vachibvisa nhumbu dzavo. Basa rangu rimwe rainge riri rekuvabatsira apo patinenge tiriko ikoko vachiitirwa marituals avo. Ndini ndainge ndichipiwa mari yakawanda kutodarika vamwe avo vanhu vainge vachivashandira, even though masecrets andainge ndichiziva ainge asiri iwo ose masecrets, because vaindiudza zvimwe asi zvimwe vainge vasingandiudzi. Vakazondiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizopota ndichinotora mari semunhu anoita mabusinesses akasiyana siyana. Ndaipota ndichitumwa ndichienda ndichinonotora mari kana bhegi rinenge rakazara nema-US dollars ndotongosangana nemunhu, kana patinenge tasangana totongochinjana ndomupa zvandinenge ndapiwa. Inini ndobva ndapiwa mari. Ndainge ndisingatendedzwe kuvhura kana riri monaki randinenge ndanzi enda unotora monaki kwakati, ndoenda kuya ndotonopiwa monaki rinenge richirema chaizvo. Ndobva ndanopa munhu uyo wandinenge ndanzi ndichazosangana naye. Kana taita exchange ndobva ndaudzwa kwekuenda kunosiya mari iyoyo. Mari inenge yakazara mubhegi ma-US dollars. Ndakatanga kuba mari pashoma nepashoma. Ndakatanga ndichazvomora ma-50 US ndichida kuona kuti vaikwanisa here kuti vange vachizozviziva kuti mari iri kushota. Ndakazotanga kutora ma-stakes. Ndaingotora kana bundle 1 rinenge riine ma-US dollars iri kana 5 kana kuti 6,000 US dollars, ndobva ndatoviga mari iya. Ndakazotanga kutumwa zvino kune rimwe girlfriend ravo. Saka ivo vainge vaine magirlfriends avo akati one day vaiva negirlfriend yavo uyo wavainge vachida chaizvo. Ainge ari slay queen, uyo ainge ari wemuBotswana, uyo wandakazoroora ndikazotokwanisa kutoita uchitupa chemuBotswana ndokubva tachizotiza muBotswana tikazouya kunoku kunyika kwatiri. Sezvo ainge achigara kunze kwenyika asiri chizvarwa chemuZimbabwe, vainge vasingakwanisi kuti vange vachimuona nguva dzose. Vaipota vachindituma ndoenda ndonomutora kuBotswana. Mazuva ekutanga mukoma, even though ndainge ndichimuchiva, but ndaiziva kuti usavi muriwo waprofet handifanire kuti ndinge ndichizoubata. Ndainomutora kuBotswana ndobva ndauya naye muZimbabwe. Vaimuchengetera kune imwe imba kuAvondale. Mukadzi uyu ainge akanaka chaizvo, saka akazotanga kungochema neni because aiti kana ari kuZimbabwe aikwanisa kana kushaya mukana wekuti ange achizova navo prophet, because vanenge vari busy vachimhanya nemukadzi anenge ari mutsva pavakadzi vavanenge vachifambidzana navo. Sezvo ini ndini ndainge ndiri security wake, ndini ndaipedza nguva yakawanda ndeinaye. Mukadzi uyu akazotanga kungochema achiti iye aipota achinzwa chibereko pose paairara navo prophet. Akati handichavadi, ende ainge atova nenguva achivanyima bonde zvekuti vainge vava kutombopota vachiita sekunge vachamurova pose pavainge vachiuya kuzomuona. Nemhaka yekunzwirana tsitsi nekudawo mukadzi akanaka, ndakapedzisira ndava kurara nemukadzi uyu ainge ari waprofet. Panguva yatakange tiri tose, mukadzi uyu akandiratidza kuti ainge achitoda zvemurume chaizvo. Ndakatanga kudanana naye in secret,
ende iye ainge atori nemari dzaaichengeteswa pandakazoenda kuBotswana. Akati tiri mubedroom ndokubva avhura rimwe zitrunk iri rainge rakazara nema-US dollars. Akati ndo mari yaprofeti vako, mari iyi handizivi kuti ndoishandisa sei because iri kuma-US dollars. Saka ndakabva ndati hazvinetsi, mari idzi ndichatanga kudzichinja inini todziisa kumapula tichidzideposita mubank account. Ndikati asi iwe unokwanisa kuzondikanganwa. Akati never, handifi ndakakukanganwa. Ndokubva ndati ngatichate. Takachata in secret tikatanga kudeposita mari muaccount. It was a joint account yangu naye, tainge tatova nemarriage certificate. Ndakakwanisa kuwana residence yemuBotswana. Zvose izvi zvainge zvisati zvava kuzivikanwa naprofeti. Musi profeti wavakazozviziva, mukomanashi ndakafonerwa nomwe wangu akandiudza kuti shamwari iwewe uchaurawa, wava kudya muriwo waprofeti sei? Ndakatiza mukomanashi, ndakangorasa foni yangu after ndabva mukutaura nomwe wangu ndikabuda muzimu nekuSouth Africa ndokubva ndachizoenda kuBotswana ndikanosangana nemukadzi ainge atova nepamuviri. Tikadzoka muSouth Africa ndokubva ndachizoenda kuNamibia uko kwandainge ndiine macontacts. Iko zvino zvitiri kumhiri kwemakongwa tinongorarama underground. Mari yatainge tiinayo it was more than 2 million muaccount. Ndokuzobuda kwatakaita muAfrica tikauya kunoko. Ndinoziva kuti ivo vanokwanisa kunge vachiziva kwandiri, but maybe havasisina basa nesu. Tiri kutorarama life yedu iripo. Mudzimai wangu iye atova nepamuviri pemwana wedu wenumber 2. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vainge vambori bodyguard. Zvakaoma hazvo vedu we. Hanzi takatiza nemari hanzi around 2 million imari yaigara mumba megirlfriend rainge riri girlfriend raprofeti. Hanzi ainge ari ma-US dollars vakatanga kuchinja kuisa kumapula. Yo zvakaoma. Tingati vakaitawo win here kana kuti ngatitaure nezvayo nyaya iyi mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ini ndiri kurarama ndiri mugehena. Mumwoyo mangu handina kana rugare. Ndinonzwa kuti ndinogara ndakabatwa kumusana kwangu uku. Makamboita here bayo rekuti unonzwa kuti wakagarwa kana kuti unoita sekunge panenge paine munhu anenge akakudzvinya nyama yako nechemukati. Bayo iroro rinorwadza zvisingaiti. Ndo zviri kuitika kwandiri. Inini ndine makore 49 uye kwemakore akawanda ndainge ndiri munhu anochera makuva grave digger. Saka mukoma ndainge ndava nevamwe vanhu vandainge ndava kushandidzana navo. Vanhu ava kutanga kwandakaita kushandidzana navo vakauya kumakuva nekuti vainge vachida kutsvakirwa guva rehama yavo. Mukomanashi ndakavatsvakira guva rehama yavo ndisingazivi kuti vanhu ava vainge vachida kungotsvaka nzira dzekuti vangataura neni sei. Saka takazongoramba tongotaura vachindiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichizopota ndichizomaintaina guva rehama yavo. One day ndakazofonerwa ndikabva tachizoenda kumba kwandaifungidzira kuti kwainge kuri kumba kwasekuru vemunhu uyo ainge aine guva randaigara ndichingotarisa kusakurira kuti painge pasati pava neTombstone nekuti vaitya kuti guva iri raikwanisa kuzoyeredzwa nemvura. Pandakasvikapo pamba painge pachinzi pamba pasekuru vacho ndakashamisika because painge patori pamba pen'anga. Ndikati let me mind my own business. Ndakagara kuda about an hour vari busy mumatare. Ndava kuda kuramwa ndo pandakabva ndachizodaidzwa mumatare. Ndapindamo vakabva vandipa mari yainge iri $500. Ndakavabvunza kuti mari yacho yainge iri yei. Ndokubva vati vamwe vanhu vainge varimo vaifanira kuti vange vachimbobuda vainge varimo mumatare. Vabuda takasara tiri vaviri, ini nasekuru vaya tikatanga kukurukura. Vakandiudza kuti vainge vachida kusimbisa umwe muzvina business, kusimbisa upfumi hwake. Saka ini sezvo ndaita zvekuchera makuva vainge vachida kundipa basa. Vakanditi kana
uchikwanisa unofanira kudzokera kumakuva uri usiku. Ndinokwanisa kukupa vanhu vaunozofamba navo kana uchitya kuti ukadzokera uri wega usiku unokwanisa kuzoona zvipoko. Vakandiudza kuti vainge vachazondipa mari each and every time pandinofukunura guva, then ndobva ndachizotora mapfupa emunhu anenge akaradzikwa. Vanhu dzidzai kuti kana mukasiya vafi venyu mukasika maisa maTombstone, nekuti kana mukagara kwemakore munozongoisa zvenyu dombo pamusoro peguva asi musisina munhu, mapfupa akatorwa nechekare. Zvinhu izvi zviri kutoitika. Ndabvuma kuti every time pandinofukunura guva ndinopiwa $1,200. Ndaike ndava kuenda kumakuva na2 am. Nyaya yandiri kutaura nezvayo nyaya iyi mudzimai wangu haatozvizivi. Kana vari vamwe avo vanochengetedza kumakuva ndaitovapa mari, ndaivapa mari ndotovaudza kuti ndichadzoka vakomana ndozodzokerako titori nemotikari tobva tatotanga kutofukunura guva. Kana tafukunura guva riya taibva tachizotora mapfupa aya tobva tamaisa mune rimwe coffin, then ndobva ndachizovapa varume vaya votoenda neni kumba vonondisiya. Mudzimai wangu iye aingofungidzira kuti ndainge ndava munhu wemutoriro, ndaiwanzokunwa doro stereki, but kunwa uku kwandaiita doro yainge iri nyaya yecover up kuitira kuti zuva randinozobuda ndichiti ndiri kuenda kumakuva mudzimai wangu anongoti ndinenge ndiri kubhawa. Mudzimai wangu aivimba neni because ndaiti kana ndikabuda ndaidzoka kumba, ende kudzoka kwandaiita kumba ndaidzoka ndiine mari. Nerimwe zuva mudzimai wangu akatombondibvunza kuti kasi imi mava kuita zvekubira vanhu here? Ndikamubvunza kuti sei ainge ava kufungidzira kuti ndainge ndava kuita zvekubira vanhu. Akati handichanzwisisi kuti muri kumbofamba sei mazuva ano. Ndo zvandakaita izvi mukomanashi kusvika ndichizotangawo kuita zvekurana matruckshop. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndinenge ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu kuita zvivindi zvekuenda kumakuva usiku nekufukunura makuva muchitorera zvitunha mapfupa azvo. Hanzi ngwarirai musati kana mabva kunoviga mufi wenyu mubva makanganwa kugara kwemakore musina kuisa Tombstone. Hanzi vazhinji venyu munozodzoka moisa maTombstone pamusoro pemakuva mukati musisina mapfupa. Zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangooma. Inyaya iyo yandakatumidzirwa. Hanzi ndiri kuda kuresponda vamwe vanhu vari kutaurisa mucomment section, saka vanditi kasikai kuposta nyaya iyi because ndiri kuda kutoti ndige ndichiresponda. If you still remember mukoma vedu. Hanzi mukomana shimuri sei, please post for me. Ndadzoka zvekare ndiine ukasha. Ndikuda kuti ndinge ndichitaura nhasi nevanhu vakaita saSheila vari kuda kundimhanyira kumberi. Ndakaona comment yako uye ndati ndikuda kukupindura nhasi. Unoti kwandiri wake up and smell the coffee. Asi ini ndinoti kwauri you cannot make me to wake up and smell the coffee because ndagara ndakamuka nechekare, and coffee yandinonwa coffee inodhura kudarika coffee yaunoziva iwe. Ndinotenga coffee kuItaly ini inouya nendege, saka usada kuzvidira fodya pamunhu uchifungidzira kuti unoziva kunobva upfumi hwevamwe. Inini ndichiri kumira pane zvandakataura kuti Jenimbi ainge asina kuromba. Vanhu vazhinji muno muZimbabwe mune poverty mindset. Mukangoona munhu ashandisa pfungwa dzake akudza mabusinesses ake asvika pakutenga lambo, munobva mafungidzira kuti akaromba. Munofungidzira kuti Mwari haana vaanoropafadza here? Isu tinodya nematender deals. Imi munongofungidzira kuti varungu ndivo vanofanira kungopfuma chete. Vana Elon Musk kusei musingati vakaromba? Iwe unoti urombwa hunouya nenzira dzakawanda kusanganisa mumabusinesses huroi huriko. Asi regai ndikuudzei chimwe chinhu. Jenimbi ainge atongori brand ende aitongozivikanwa, ende isusu tiri musystem tinotongozviziva kuti aiva nemagas company ake like Pioneer Gas
ainge aiva nematrucks. Saka munoti munhu ane matrucks anganzi murombo here? Matrucks aicrossa border zuva nezuva. Imi munoti vanorombera kuti vabudirire, asi ini ndinoti tinoshandisa pfungwa dzedu kuti tinge tichizova tiri vanhu vakabudirira. Kana ukashanda nesimba, ukainvesta mari yako zvakanaka, ukabuilda network nevanhu vakuru, mari inouya kwauri. Chakaipa ndechekuti muZimbabwe hatidi kuona munhu mutema achibudirira. Mukomana iye ainge akachena munzira dzake, aidya mari yake. Of course imi munoti imari yenyoka. Nyoka yacho mune yamakamboona here? Uyaizve mutiratidze mapictures enyoka yacho yainzi yairutsa mari. Vana Shila, ndimi shamwari dzenhema dzine shanje. Kana mukashaya kuti munhu momubatira papi, munogadzira ngano dzekuMozambique nekuNigeria kuti pfungwa dzenyu dzigutsikane nekushaya kwenyu. Inini ndinoziva zvandiri kutaura. Jinimbi ainge aine lifestyle yake yainge iri expensive, uye iye ainge atongori munhu aibatiswa mari nevanhu vakuru, sezvandataura kuti tsaona yake itsaona yekuti akachekereswa mushure mekunge akura musoro ava kuda kuchallenja vanhu vakuru. Iwe wakangofanana zvako nemunhu asina chaainacho, anenge achida kungorwadziwa nepfuma yevanhu. Mukomanashi, vanhu ngavaregedze kuvhura miromo yavo nenyaya dzavasingazivi. Urombwa hwechokwadi hwagara huriko, but apa painge pasina urombwa zvachose. Zvakaoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nezuro last night. Mukoma vanga vakatogarira macomments enyu, vakaresponda one by one. Ndangoti ndige ndichingoverenga yekutanga yacho, each and every comment vakaita copy and paste vachiresponda. Zvakangooma ngazvo vedu. Zvakaoma. Apologies to you Sheila, ndiwe wangotanga kungonangwa navo mukoma ava. Ndouya here nemaresponses avo ose, because vakaresponda to almost each and every message yainge ichiratidza kuti yaipokana nezvavakanyora zvandakazoverenga muepisode iya yandakaposta nezuro vachiti Chinimbi ainge asina kuromba. Vakatumidzira mamessages. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Yanzi, mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Pane umwe murungu uyo watinoshanda naye papurazi apo pandinoshanda akati kwandiri, unozviziva here kuti last year paiva nevanhu vainge vasingatodi kuti unge uchiwana bonus. Zvechokwadi last year ndakashanda kurwadza mukoma. Ndaimboti ndakateerera maconfessions ndobva ndati yangu nhamo iri nani, but ndakatambudzika pabasa nekuti vamwe vangu vekumusha vaienda vachinononditengesawo kumurungu. Pabasa pandinoshanda tinoitawo mamwe madhiri nekuti tinopota tichiburitsa zvinhu, asi kungoti murungu akashaya proof chete ainge achitoda kutondidzinga basa. Kunyange murungu uyo wandakataura naye umwe musi tiri tega tichigadzira pivot, akati murungu bosi vakati vakashaya chikonzero chekuti vange vachizokunyima bonus because vainge vachitokutreza pabasa pedu. Hakuna munhu asikaite madhiri. Ini nekuda kwekuti ndine motikari, vanhu vakatanga kundivenga. Apa pataiburitsa zvinhu taishandisa motikari yangu toenda tonotengesera vanhu vanozoita zvekutengesa madomasi, mapotatoes mutauni, vanenge vachihodha kubva kwatiri, tichiwanawo zvemari nekuti mumapurazi mari yacho inenge isina kuwanda, saka unenge uchida kubalansa ABC. Saka vakazotanga kunditengesa kumurungu. Apa vari vanhu futi vepedyo. Ndiri kutofunga kuti ndinge ndichihaya mhondi dzemuno muSouth Africa kuno kumapurazi kwatinogara tiri padhuze nepane kamwe kalocation. Mulocation imomo munoitwa yose yose. Ndakatombonzwa umwe watinoshanda naye muSouth African achiti kunotengeswa kana 2 kg remabullet kana ne100 rand futi unokwanisa kuitenga inenge yakapara mhosva even ne 300 kana kuti 1000 depending nekuti unenge uchida pfuti yakaita sei, asi inenge yakapara mhosva. Ndiri kuda kuti ndinge ndichitsvaka maSouth African vanoda mari ndongodhurisa vanhu ava vakanditengesa nepfuti.
kana mukazoposta nyaya yangu muzondizivisa, ndinenge ndiinemi ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava dai mangosiyana nazvo, kana zvacho izvozvo zvekupota muchiita madhiri mungosiyana nazvo, sezvo murungu akati haana kukwanisa kuona evidence yekuti munoita madhiri, mutongorarama upenyu hwenyu huri straight, nekuti munozotenga pfute inenge yakapariswa mhosva, mubatwa muinayo, vanhu vacho vasati vaurawa mobva maenda kujeri. Let us try to speak with our dear brother mucomment section. Badiwa vateereri, ndo messages awo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.